right kwachizovhurwa muhombe manje nawo yakaitika muzvara nezuva tikaona kuti Minister Mavetera amene kuti vaiva out of mind here kana vanga vasingafungi panoita post yavakazodilita but mupost iyoyo vakanokutokonya mutungamiri wenyika yekuzambia zvaizoincluda nemutungamiri wenyika vemasondamzo Mnangagwa. Saka mena mashoko anouya panapa achibvunziwa namaere ndobva subscribe like utina on the bell icon fadzai maere anouya anoiona post iyo pahendo naJoseph Kalimbo notanga tora screenshot onyara achiti Dear Minister Tate Mavetera, why did you call His Excellency Hakainde Hichilema a security threat? What did you mean? On whose behalf were you speaking? Surely, such undiplomatic and unparliamentary language is beneath your office as a member of cabinet. Does Mofa Zimbabwe approve of your messaging? When are you going to withdraw this unbridled attack and apology? We need new leaders. Panapataona kuti ayo akanga atotokonya anga atovhura hombe ndodo mashoko akataura akatono alama kunyangwe ne state security yemunyika yeZambia achiti panapa Hakainde Hichilema is a security threat munyika yeZimbabwe. Mashoko aya anoreva zvakawanda, anoshedza ma-international observers nyika dzekunana Russia, ma big brothers anotopindira panhau iyi nekuda kwechitiko chakamboitika kuRussia chamunoziva munhu wese. Tibotudzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi. Ndinyangu mene section medu, musangano subscribe like